Ndibrangu ramba kuya kuno because my sister yakababa pedi nema brands kana upa wire and my sister ndo chiti saka nasi ndoda kukanda 20 rand akuya uda so aenda kunzika ndokanda 20 rand ango inonga chiti mbana mconfront mbana ndo wakaba chiti yasa ndingumudai so mbana yenda ndamu record video ndite suita ndisikuzviona ndota sere ya andombata chiti nasimira sinombata iki asa ndamu record video kanjimba ndoza tachangoi machiti angoitora chete tora anosenda mona imi sister mirai mirai zvenyu mirai muri mbavha mirai kuvara sister mirai mbavha mirai andinongoma mari one matora 20 rand apa nani chikurekodha video mamboizwai ndikuzoti muri mbavha system ndimakaba mapendi nemabra pa line apo mapendi nemabrands kana wange mimi imi kana mwoyo mogana yari kupi friend pindo ndine video iri repi yekuti ndakurekodha video iri uchitora ndine evidence vura muri mbavha system akaba mabrand mapendi mimi ndasi matora mari apo ndakuteni mari apo matotora mari ndine video iri ndakwenda kupolice ndine evidence mari yangu matora mari yangu mukaisa pa system maisa pa basket pay yawo friend pindi mukangopinda muno muchete ndikushedzera re asi ndine video iri ndakurekodha muchitora mari ndonga mari pamba pana pari payadimi muri mbavha ndimuri kupa mabrand mapendi pa line apo andina kumbotora ndimi sister muri mbavha ndimabai maiwe dzosai mari yangu ungangopinda pa chete ndikushedzera re akushedzera re munoda kutora mari yangu tovhara do haya